Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Katika Thomas Mugari varikuma shops ndikanga ndisipo vakataurira atezvara vangu namukoma wangu vachiti munoziva kuti mwana ari kumunyina wenyendo wangu ndoda kutora mwana wangu kana zvichibvira kana kuropa totenda ndikutoda mwana wangu ndikatochengetedza mari iyoyo. Mukoma wangu akazoya kusvika kumba naatezvara vangu akati ndiwe mashoko akutaura uyu ndobva ndikati nyaya ihombe ikakudzana pamasabhuku yakakura chai ega ndosvika kwachangamiri kuti nomazuva yakadaro yachitaura yakadaro vanoti ukudina right satenda kuna baba handika ateza venyu ndovakaudzwa mashoko handika vari kwei vari mumunhu chakanaka ndawai padhuzi komukoma wenyu vasvika ringo vaenda kumusangano tezvara vakaudzwa mashoko ndawai pedhuzi handika right chakanaka. Thomas wanzwa nawo yataurwa tipe kumbo nenyama yacho nyaya iripo ndotachokwadi tenderangu tasi takati papawo chitekisava chikusekeseka zvezvi na sesaakomo anasarura vangu chitoseka zvino chichivaitira chiwanziramadzirano pachisavura chichechi vachinzi ivatangowanzira ndivo vada imumonikika vana vachivamwacho ndovepo tichita sei tikusika pachisavura azoshambisika ndaonaona kunzi yakudza kwamangu but indatosika mangu pachisavura nawo ndanasavura vangu chakanaka. Savura wenyu ndiana ava ndovasavura wenyu andika mirai mubeka ava ndosavura wenyu andika asi mazuva aya makataura naatezvara vavo andika atezvara vanga varipo atezvara vanga varipo andika tezvara vanga varipo vanga varipo ndova makataura mashoko ewana ndamukoma wavo nomukoma wanika shwashwa mashoko aya makataura ndi tataura chita kuseka mhanyeka makataura mashoko andika ehe mukufarisa ndika muchisavira ndii asi chisavira kwenyu chikasvika pakuti mwana uyu ndewangu chichiri chisavira handei kuropa chichiri chisavira chichiri chisavira here asi munozoya chisavira chipinde mupedu saka ndipinda pai ndati munozviziva chisavira chipinde mupedu cheni chakapinda pai makorokota handi mukadzi wasawira pachikorokoro chedu ndati mukadzi wasawira achinzwa mwachidoko muroora saka wangasvike pakutaura kuti muroora ndikaenzera nendakaita mwana here ndapabata ukapagona here apa waitauriyani futi ndasawira wako futi here atizvara wasawira wako aiwa vanga varipo panotora munyaya ndati ndasawira wako futi zvino zvikapamba sei izvozvo papa naimutauro vanga varipo chichitetiana mukoma wavo ndikangaisavisavira wangu aiwa zvazvinoita masawira tinoziziva masawira ndivo vanhu vanotaura chokwadi vachi mazinzwa kana musingade kuchiziva vanhu kana musingazivi sikireti iri pamusha pemunhu vakanzwa sawira zvanenge achikudzira izvo kazhinji kacho zvinhu zviri zvechokwadi zvechokwadi tino vamwe vana vatiri kugara navo mudzimba umu chimwe unozongoona musoro kukura soyakudaii asi panenge pasina chokuita unongozongochichengetawo zvako asi asiri vanhu panenge pasina chokuita saka iwe ungochinofananira kuti uyu ndini nguyu saka iwe wega zvako kasotobuda zvako pachena kuti ayo mwana ndewangu no problem right. Pane pakandoda kuti pajeka imimi baba mati maiseka nemukoma weuyu avanga vasipwa sei makwirirwa dare nevanhu umukoma ndakachenda kutaura kuno muningira sei ava vakukwirira idare imimi maiseka nemukoma wako avo tazizia kwatora mukoma wavo kuti vazizia avo vakwatora mukoma wavo usawira munoseka nemukoma wemunhu muchifananidza imba yemunin'ina wemunhu wamuri kuseka naye andakadhakwa ipapo iye aitonowanzira oitomuwanzira tisakanadhakwa tese imimi mainge makadhakwa mese chisawira chatozana chekuti chero dai maipotsa kutaura semapotsero amakaita
maipotsa kutaura muchitaurira wamaitaura naye kuti vana vakwe vavo ndevangu kwete kuti wemuningino wako Nhengi mwana anonzi Nhengi. Apa ndatonzwa nezita apa. Kana ndisina kupotsa kunzwa imi makanyatsopoindwa baba baba na mwana wana. Munaona angani baba? 6. Pavana vakanyururwa 1. Pavana 6 pakanyururwa 1 nezita. Anonzani? Christina. Iyo ya depend kana shongo. Pavana 6 makaona pa kunyatsopoindwa kuti mwana anonzi Nhengi. Icho chisiri chisaura ichocho. Kutaura kuti muchidimbu mune nyaya yamakabuditsa mukudhapa kana kuti mukuseka, asi iri nyaya yechokwadi zvokuti mazwa amakataura kuti kana muchida kuti tiende kuropa, ende kuropa ikoko musanongedze vamwe vana. Mwana yecheche wamakapoenda yekuenda kuropa shua anowanikwa ari wenyimi. Nechikonzero chekuti pavana vemunhu wamusiri kuseka naye kuti inini ndina baba ndoseka ndichitaura nyaya yemukomo kana muningino kuti kuvana vake muningino wenyewe mwana uye anonzi Nhengi. Dzapinda papi pausahwira tiri vaviri idzodzo dzapinda papi. Uya hako kwamuri kunwa wakadi kungopoinda onaye kuti vana vese onao ndevangu, kana kuti mwana ndikoona iwewe ndewangu nemunhu wauri kuseka naye. Chisahwira tese tinoziva chisahwira chinotendera here kushoropodza asipo uchiti ndiri kuita chisahwira naye iye asipo. Imimi chisahwira munochiziva chinotendera here kuseka naasipo muchimuwanzira, asi muchimuwanzira kuna aripo. Mapatendawo naika uyu ndisahwira wenyu zveshuwa chimida yemakadaro manje iko zvino zvakubuda zvakanaka mati zokererai futi asa avo vari kutaura vati kudii iwo wabvunzwa nani kweyo dzokererai nyaya yenyimi taurai zvinhu zvamataurandatezvara kwakarora mukoma wangu ndinotova ndini baba mukoma kwakafa ndototorerachi mhuri yacho naiyoyo vazukuru vavo varipa. Mapanzwa baba akaroora mumba menyu imimi ndiani? Mukoma wavavo. Nhasi izvozvi baba vari kutonga muri ndiani? Nhasi munhu mumwe chete iyeyo ndiwamuri kuseka naye sasahwira abereka nemwana wenyu imimi kuti mwana wake Nhengi. Ipapo makapaita sei baba? Zvakaitika baba andimwana uyu mukosha andi apa vatavegena bachifuti baba uisara kana tiseka nawo chi. But imimi munoseka here muchidimbu, munoseka here muchinongedzera mwana wemwana kuti mwana wangu. Kana ngatiti ndizvo ngatiti ndizvo nokuti apa nyaya yanyatsobuda pachena. Baba vari kubuda pachena kuti vakarara nemwana wavo ari mumusha mababa ndokupa vabereka mwana. Ndiri kupodza handitika saka kureva kuti right kureva kuti right tasvika babava hasisahwira wenyu kana zvadaro. Kana uyo ari ndiye akutonga mhuri yenyu imimi anoramba achichohwa chisahwira vamwe vari kunze avo kwete iyenya kupinda pamhuri yabereka pane mwana wenyu imimi iyeyo hasisina kodzero yekuti anoramba achinyomba imimi nekuti ndiye wamunenge makatarisa kuti kana makatoti mukuwasha ndiye anouya anongoseka nemi zvakareruka kwete zvokuita chisahwira chokudzikadzika. Nemiwo munotoseka nevari kurefu vacho avo kwete kuyu kubva kunongedza mwana womwana ti mwana wangu aiwa patenda titaure tichidai munozviziva here kuti kana muri pakusahwira mukadzi wasahwira wenyu haasi sahwira wenyu imi mukutaura kuti manga makadhakwa imimi nhasi uno muri kuzvitenda sei? Kukoreva kwenyu munokoreva muchiziva mashoko asi mashoko acho muri kudini muri kuyaziva
aiwa tinotenda Banzuri nyaya nifunga yanga tendereka. Baba imi mune mhosva. Munoziziva here kana kuti kufimba mukadzi wemunhu wakabatwa wachifimba mukadzi wemunhu nyange usina kurara naye asi wazobatwa wachifimba inenge iri mhosva. Izvozvo kana muromo wenyu iwoyo wamukataura une mhosva. Mukaswere chienda mberi une mhosva mukabara mhosva. Kuda kana ari mwana wenyu ndende kana achida kuzotora matanho zvinozvanika asi mune mhosva ndeye mukupirwa. atezvara munobva panguva yekuti vataure dada kuti tipe mukana atezvara wekutaura handitika manziro akazvita kumashure kwacho shokada pesana ndokuti mashoko iwo atezvara ataura ko mukadzi uyo akanongedzerwa kuti mwana wainaye ndina achanzwa sei uye pachavanogama wakadii nemashoko akadai atezvara ataura manje pandandoda kukumbirira tingarambe tichienda kurefu nokuti atezvara vakamira sehumbotanawo hatichatoda nokuti ezvava vachatowedzera kutaura mamwe mazwi ekuti vangazopesana nawo asava vabvuma vasvika saka ava kana vakauitinisa kavari kuitinisa zvinhu zvabvumiwa asi dai vazviramba pamusoro ichangamiri nyaya ndoda kutaura ndeyekuti inini nomukwasha hatisi kuwirirana nechikodzero chokuti muvhima vakatoti isi totoziva nyaya yachona vakatoti pagumbezero kutoti tikuziva kuti iwo vaidanana nomwana wedu saka mukwasha toda kutoziva kumbowo kuti iwo vatsanangudze kuti gumbezera vakauya naro kumusha kwedu vakapani akatambira gumbezera achona ndiani aiwa iyoyo yayenyu nevanhu yatakutaura isu tatichida kuti mimupe umbo hwenyaya yavo ava yekutaura kuti vane nemudzimai wevanhu iyoyo manje kana makuida kuti ipinde iyo yayenyu yokumhangarira ava kuti vakativo imimi ndimi makavapa gumbeze watevha kana kuti makavapa imba iyozvo zvakwa muri imimi asi ava nyaya yavo yajeka kuti ava vazvibvuma kuti shuwa mazwi takayataura takuiturika kuna changamendo saka ndati ava vanai nyaya panyaya ichengetei mukana munoshungunayo munouranayo pamusoro changamendo nyaya yavaviri ava yabatwa nemakorokota yasarira kwamuri kuti muchipasanura samanyanga yakwamuri sabhuku ndadangoziva muchidimbu kuti chii chamanga muchida imimi kuti muitirwe nababa kana zvamuri kuda imimi nekuti vakakunyangadzai nekutaura mashoko asiri zviri pamwoyo penyu zvamanga muchida zvakasaka kuti muzokwira dare tanga ndichida nomashingudzi vakatiti anga achitoda dziri mombe mbiri nombudzi mbiri dzekutotichenesa tunanhu zazototi kana vachiti hazisiri izvo vazototi haa mombe mbiri nombudzi mbiri kuti nyaya ichitowa public kana mwana wangu achachararamawo sei upenyu ya kutaura kwenda kunzwa inini osamambo ndachifungidzira kuti sahwira uyo ari ndiri sahwira akakanganisa chaizvo mashoko akataura asi ndakafunga kuti ndaenda kumupa mwaka nenguva mudiki diki asati azokuripa izvamukutaura nemi pachenye panapa manzwa zvavachitaura makurukota zvimwe zvichida ukanzwa zvinhu zvinotaura kuti sahwira zvinhu zvezvechokwadi zvacho damamwe ripo svondo rakapera ndakasumudza chembere yandakasumudza svondo yakapera yakaita cheupombwe mumusha asi achigara nemurume mwana akaberekwa nechembere iyoyo akazofawo chembere isina kutaura kuti mwana uyu ndiwe kuti wese nanhasi tini nawo iyoyo kuti tinetsa nawo iyoyo kuti chembere yakazobvuma mai manje zvishuwa ndakaita upombwe asi ndine murume mumba ndaida kuti pazonotorwa ropa kuti panatsochena kuti kana nemiwo zvikusunungurei newawa wake wekutadza kutaura iyo ndoda kuti atsvage mari yekuti pazotorwa ropa futi tasazozvipamidza kuti kana ava kumabhawa vanenge vachitaura nezvisiri izvo zviri kunzwika kuti muchene imimi zviri kunzwika saura kuti ndiri saura saura ndoda kuti iwo ndochabvisa mari
yekuti panotorwa ropa uone kuti mwana hasi wako here iwewe zvinoita kuti uzvichene kune uyu tisati tasvika zvavari kuda zvonoda kubhadhara tinozozvibhadhara asi mamwe atozochema futi zvikunzwira hatigone kuzobvuma nemuromo zvokuta kuti takazvitaura muchisawe asi iyo ndo yaapanchimende yekuti mamwana usazozvipamidza futi ngozanzi waitotaura kuti ndakatedza negumbezi kuna nateza vandozviziva mwana nhengi ndewangu kutaura neziva saka izvozvo zvauzozvipamidza futi saka ndakupa masondo mairi ekuti utsvage mari kuende kuteswa ropa zvikunzwira kana aonekwa asiri wako zvakuchenura zvikunzwira ndopanchimende ndoda kupa iyo kuti tichapudisa mari yekuti tichenure sabhuka vasagara vachingofungidzira kuti ndabhadhirwa mumbemberi asi pamwe mwana ndewake zvikunzwira saka tavapa musondo mbiri apa patinenge tachititaira kuti vauye nemari iyo ndivachazoziva kuti kwakachipa ndekupi kwekuenda unotorwa ropa ndivachanotsvaga vega kana vasina tozovatera sabhuku mazuva zvavataura ndatizvemombe mbiri ngatimbozvimisai titange tambotsvaga panapa titange masunungurwa imimi handiti kana ava vakuti mimi akutopesana dzimweni dzenguva vatofungudza kuti mimi pamwe ava vane zvavakapiwa nani iwe pasina zvikunzwika saka titange tati avatsvage mara